Panguva ino pari kuonekwa kunzi tsamba dziri kutenderera aiwa dzibva kuma-citizens nevamwe vari aligned naBoom Showgeza dzichienda kune vemauto. Panapa toona Sibachikanza vari kuti vachitori neconfidence vachiti the letters they were signed nevakomana vekuzDF nevamwe vekuAir Force. But pane mashoko obuda panguva ino zvinzi aiwa the regime yakachibata kuti G. Panguva ino vanenge vachianalyza vachiti yes tsamba dzingaenda zvadzo but action kuti iitike ichibva kuside the military inogona kuti netsei. Notibva subscribe like utombe bell icon tipita paenda good free tsenenga manoposta Valerius Wanda nemutungamiri wenyika sezvamuri kuona avo mabudanyiro achiti kana manga musingazivi mirai tikudze isu. If you ever think kuti General Wanda will one day rise against ED, then you are mistaken. That is totally impossible. ED knows how to ED knows how the political cards are played. Yes, he might not know about economics, but he is the good father of Zim politics. Thomas Kwantogana Tselengam. Achiti, yes, people they can have hope. Aiwa nekusaidire kunonyora tsamba achiti tikanonyora tsamba kune ZDF vakanzwa. It seems like yes tsamba dzinogona kuendako, but the ZDF yakatozowa kuti ndozviri kutongoitika, but yakatongonyarara. Boom Showgeza makamunzwa chikomblena pamusoro pekusaitwa action kuitwa nemagenerals. Panguva ino zvinoratidza kuti nhau iyi yagara iri kuzikanwa, but right now Tsenengama ari kuita ramashoko achiti vakomana vakaita sana Valerius Wanda, these are allies emutungamiri wenyika. So kuonekwa vachiita action kana rise up against the Zimbabwean leader Kwehire. Mashoko ari kuda panapa ari kutsanangurwa naTsenengama, mashoko anofunga sekuona kwake. Imi I know kuti mune mafungiro enyu right now ndopanda kuti chipinda kuma section medu aiwa mumbotudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Could you think kuti pane any voice ingarise against mutungamiri wenyika Zvigananda Watch 2030 plan? Pinda kuma section medu mutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musaona subscribe or like wachira on the bell icon.